gore rese akamusunga 2023 kusina magetsi mukwasha wangu ini nani akundiroorera kumuguma kudai so mabi angu nomunzwa kuti varidzwa magetsi vakatora magetsi yavo ndasarwa nemapoche nhasi mudare umu muridzi wemurume auya nezvigomichi zvihombe zvanga zvichida kuisiwomo zvatiri kuti chikafu chacho masipemu yababa zvino kana zvaamukapu zvichashanda here ndozvavaisvika nazvo kwandiri ndovapa imba ndotipinda aivapa imba ndiani ini imi maitovapa imba ehe ndotovagaririra wokupedza toenda kwati kwenyu tiri kusangana zvakare muchirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Kuna vasati vaita subscribe, tinoramba tichikukurudzirai kuti muite subscribe. Uye tinoramba tichikudzai kuti kusubscribe hapana mari inodiwa kusubscribe mahara. Tosangana nevamwe vanoti ndinenge ndisina mari yacho yekusubscribe. Asi kusubscribe mahara. Saka subscribe kuti mhuri yedu yeDestiny TV irambe ichikura. Muchirongwa chino chatinokuigirai kutonga kwamadzimambo tiri kudare raChief Bushu hatina kukwanisa kupinda mukati asi tazokwanisa kutaura nevanhu vanga vachitongwa mudare raChief Bushu nyaya yatongwa nhasi naChief Bushu inyaya yemakuna kuna akaitika kuti amukurungai naamukurungai vakanga vakufambidzana vanhu avanonzi vakafambidzana mudzimai wacho akatozvibata mushure menguva achibva aita kuti vana vavo varoorane saka vakanga vaamukurungai naamukurungai zvinova zvakava zvaita kuti ave makunakuna tataura nemudzimai anoti iye akaenda kwenguva yakareba asingakwanise kuwana bonde kumurume wake nokuda kwekuti murume uyu akanga asungwa uye murume uyu akatoti inini tambo dzemagetsi dzakaenda pano ndasara nemapo chete nhasi mudare umu muridzi wemurume auya nekapu tototi zvigomichi zvihombe iro raati pamakore ese akanga asingawane bonde kubva kumurume wake ari kuda hurume hwemurume wake kubva kune girlfriend yemurume wake nekuti ati iye zvinhu zvakamukanganisa kuti zvaakanga aroorerwa akanga asingazviwani mungatiudzewo here imi nyaya yamamakakwidza kuno kwamambo Bushu nyaya yanga ndakakwidza kuno kwamambo Bushu inyaya yemurume wangu nemukadzi anodanana naye vanova vari asere nyaya yakatanga 2020 chekutanga pandakabata nemameseji pandipa $200 yekukuripa yekundiripa tabva ndatenga gasi rangu ndatenga foni yangu imwe yacho ndatenga chikafu tagara nyaya ina kupera 2021 takagadziriswa futi nyaya iyoyo one iyoyo wakaramba wachidanana 2021 iyo pakati pake wakatengerwa mafertilizer yefoja watengerwa mafertilizer yefoja watengerwa boots leather jacket ne worksuit mapende mukati iya vandawabata isori tiregererewo iwewe chako mafertilizer vandati alright ndakoha ndahora ande imberi zvapera zvapera alright hazvina kupera 2023 uno vana vakarorana 2023 varorana vaaita mukano wekuti vaasere naseri saka havana kumira futi kufambidzana kana muchiti vana vakarorana murikurevei tikona kuti muri wechidiki vana varorana vandi vapi murume wangu ini nani vana 4 akandirora saka mukuru wacho we number 2 ndiye akarorwa mwana womurume wangu ini arorwa kudaro pesa patasingataudzana nemukadzi pakarora wana ndipatakatanga kutaudza kuti pane ukama pane ukama warana ehe vana varorana vatagara murume mukadzi uyu akaudza murume wangu kuti iwewe ngatite ukama kuti ipapapa tiite zvokurima tese pamwe chete harima tese pamwe chete inini ndini chaenda koudza murume wangu kuti vanhu vati vada kuri machi nesu avahambe ndini ndinokumiririra asi iwe tangwa inonosvitsa shoko iwo pavanozondipira ndinokudaipirai saka ndobva waenda wasvitsa shoko rao aibva ragamuchirwa murume uyu achiti sezvo muno akandishedza sezvo munoti vanhu vanodanana tikazorima tese vanhu vanomira here kudanana
Ndakati tinotangira ipapo. Totangira ipapo sezvo nokuti mukadzi yanga akasunga murume wangu. Makore mangana akamusunga. Taka gore rese akamusunga 2023 kusina magetsi. Kumuguma kudai so mabi angu nomunzwa kuti varidzo magetsi vakatora magetsi yavo. Ndasarwa nema pocket. Kana uchirewo kuti kwasara ma pocket chi? Waudza mukomo wake ndemo ndibvunzira mukadzi wangu kuti anondibatira mushonga here magetsi mbamo. Ina ore. Wanguru wangu wabva wauya. Amai nini ndonyanda udzi. Ndakataina ndizviziwe ndibate mushonga ini. Ndafambawo zvakanzi kune munhu anodanana naye. Muprofita akudzo kuti ndinyinge. Ninde ingoziva iyeye kuti ndomunhu anoita sei? Vanofambidzana naye. Tamboitaura futi nyaya yekusungwa iyo. Vanhu vasekuru vangu. Ana avapa. Awa, wakaiudziwa. Shuwa mumba muna chii? Magetsi. Pakurima paipa ende kataiwa chokwadi ngatiitei, ngatirimei. Kuda munhu anondisunungurirawo murume wangu zvikaita sei? Zvakaita. Shuwa, takagara. Ndobva amusunungura murume wangu uyu. Pazvakangoti kwangu zvakuita. Mumba machani chamuona. Ngodai waenda kunamata. Gomo. Ngodai waenda kunamata. Pakazoya hama dzangu, ndikandoda kuti mubhirivhe kuti zvandinotaura zvezvi kuti vanava vanodanana. Da kuti muone. Zvakaitikawo musiwo wakafonewa neprivate number. Ndobva ndamuziva kuti aiwa ndiyeyu. Hakuna munhu. Ndibva ndasiyawa kumanda kuti bikai ndiri kuuya. Uyu vandanomugarira ku road. Vandamuti ndipe phone. Ndikuda phone yangu ndikati ndipe kuno. Vandipo. Tava haida namba dzi. Vandafonerawo murume wangu. Hello, uri kupi? Zvikanzi uya ndiri paipai. Phone ya mama tora ndechikomba chemumwe. Your girlfriend. Your girlfriend. Zvikanzi uya ndiri paipai. Ini paipai handina data napo handipazivi. Tadzoka ndaratidza sisi wangu nabanguru. Sisi. Hona ifoni. Namba dzara munyi ndedzipi. Pandakadzifona kubva ipapo vanasobvira dzidaira. Ndivazo yokuma phone. Hapana akataura nawo. Tangonyarara. Pasina 3 days. Ndakati mira enda kuti vanhu vamuone kuti tinovabata. Ndasimba ndane mubatsiri. Vandanotsvaga base. Redirection vanobuda nawo vanhu. Ndobva taiwana. Direction yei. Ndakati paanodzoka kubva kubasa kwatezvera wake ikoko. Anotouya chat. Obva atodarika nekubhesa chichedza chi mumwe wake. Ndobva auya. Akauya. Ndobva arara kumba. Zvikachinza sikana. Ndatura demo ramudhara. Ndototema huni izvozvi ndikurumidze kudzokera naro. Murume wenyaro. Murume wangu uye kuma 5 dzekuseni. Vabuda vaenda. Ndaitohwara musi wachiyo. Avo ndati ngatirove gomo. Vanhu vaya vaenda kupi? Kumunamato. Vatarova gomo. Atezvara nguva yavakafona vachifonerawo sisi wangu. Vachibvunza kuti kwamukwasha wedu uye nanhasi achiri kupi? Tungofona foni yake isi kudaiwa. Tikati izvozvi tiri bhizi kumusipota tiri mugomo. Nguva yatanga tasarwa pano pane kubata kwamotikari apo vanhu vatoona bva vata sei? Murume wedu bva atiza mukadzi bva pitoroka nzvimbo kake. Vauya nekarodhi kakewo. Vatabva pindo mukarodhi kake kako kabva nako kabva tatongosvikawo bva taonawo. Panzvimbo vandasvika bva ndatopadzisa ndikati pari kudziya wena. Uya uone. Mabi angu bva uya bva taura tora mashizha. Panga pano mudhindo wekuti vanhu vanenge vakatsigira so ini. Vanhu vanenge vachita basa ravo. Ndakati yaone bhutsu yemurume wakwe. Ndobva yaona kati shuwa ndiwe. Handi. Ndikati da kuwarowa wanyanya. Sisi bva nditi usarowe. Handi. Tingosiyane da kumutarisa. Tinovabata futi ndikati tatwa chenjedza kuti achambovabata futi. Vandasvikawo padhuze nawo ndikati haunzwe here iwe? Iwe haunzwe iwe? Unoda kurowa. Mukadzi uyu akakura sei kwamuri mimi? Ii. Mukadzi uyu ane 31 years. Handi. Ini ndine 26. Ndobva nditi iwe ndotadza here kufamba? Ndotadza here kuenda kuna makore mangani? 41. Ndotadza here kuenda kuna mata? Ndotadza here kufamba nokuda kwake uye vandamurova? Ndakati da kuchi kupatura. Vanda mubamu. Vaenda kumhangira kumapurisa. Vatasungi. Mapurisa avo obva azofonerawo babo wangu. Nyaya yemwana wenyu iriko kuno. Ari kudiwa mangwana.
ndokufonera nkwasha iwe nyadza kuri kudziziva here kuti ndiri kudziziva saka nziita kuti uende nemwana wangu kunyadza handizi kuda kuti arare iko ngatimboonai kuno kukwa chief makazokwira rini kuya kwa chief mbushu zvedheti handizi kuzvaa asi igore ripi aisvondonora makwira nhasi unotaona mudare maburitsa kapu ende kapu muchiri nayo kapu iyi mamuda kunwira ti here kapu iyi iyoyi kapu yanga ichida kuisiwa zvawanga vachiisirana pa 5 years kumba kwapanga pasina moto kumba kwenu muchishayiswa chikafu chamakaroorerwa nanchichishaya magetsi aye kwanga yaruko tikati ndokwaisiwa kakuno magetsi zvone vakurura akaita kapu iyi zvanga zvichienderana nokukura kwaita makore acho 5 years zvichienderana zvanga zvichida kuisiwa muzvatiri kuti chikafu chacho ichi chikafu chacho masipemu yababa yangu achienda kunoisira mukadzi uye yange achida kubva kumudzimai umwe achipindomu saka pamama amuchida kuabvisa kune girlfriend yemukadzi kuti zvawaipiwa ndiisire mukapu zvanga ndichida kuisiwa mukapu masipemu yababa yangu achipiwa amai avo magetsi yakwanga ari uko saka mamuchada kubva kune girlfriend yemurume wenyu nhasi uno mapinda mudare udare rati kudii mambo bushu vati kudii mambo bushu wati nyaya ikazvitonga kare nyaya iripo iri pachena murume wangu ari kubhadhara mombe nembudzi dzechimina vazonzi vabatiwa chikomba murume wouyu womukadzi uyu chikwira dare nyaya yako yapachena vazonzi chirega kukwira dare piwa mombe 3 uyu mukadzi uyu achandibhadhara mbudzi 3 swa 14 muchiri kugara here nemurume wenyu imba ichiripo here apa sisito makatobva kumurume mune vana vangani ne 1 mune vana mune mwana 1 nemurume taona mimi na panapa hama dzenyu dziripo baba wenyu varipo murume wenyu taona achifamba achienda ndevapi vanhu vaanga uya navo uye aenda nani papa panapa aenda nasere wake ne hama dzasere kadzi hama dzomukadzi kureora kuti wadzokera waya nechikomba chavo wakadzokera nechikomba chavo ko murume womukadzi umwe yanga aripo nhasi yanga aendawo nani aendawo naye kawaenda wese mumotokari wani zvichireva kuti chikomba anova murume wenyu ne girlfriend nemurume wegirlfriend yenyu vaenda vari mumotokari imwe chete murume wegirlfriend yenyu ahana here zvaaiziva mambo kumashure mamboti akatobvunza kuti zvamaiti vaidanana ko saka iye zvine zvaaziva kuti chikomba chemukadzi wake ahanawo zvamukadzika kana kumuvhundutsa hapana chamuvhundutsa noti ndakambomuudza ndichiti ndinozvimiririra ndini muridzi wazvene akazvigarira saka nyaya yese yange ichingotenderera zvichiitika sezvo murume uyu mukadzi wake inini kwandiraindiudza kuti murume wangu anozviziva kuti ndozvandinoita nani namai yavo saka murume wangu inini akanditi usaite uchiziwa usaite nini ndichiona girlfriend yakaudza mukadzi murume wake kuti yakaudzwa nemurume kuti usaite ndichiona asitako ndozvaaisvika nazvo kwandiri ndovapa imba ndotipinda aivapa imba ndiani ini imi maitovapa imba ndotovagaririra wokupedza toenda kwatikwenu mutongo wamambo maugamuchirawo sei zvatongwa namambo handina achandakwanisa kupikisawo sezvo mambo ndoanotonga kwatauya naye kunoko kuti ivo ndo vaipedzi asi imama akatarisira chii inini ndandakatarisira mombe kumukadzi umu noti nguva yandishungurudza nekushaya murume yareba 5 years saizi yangu ino kunzi ndikushaya murume zvinonzwisa urombo ndichiita house gero kumba kwangu ndosaka mamuchida kuti kapu izari mainoishandisei ndaimboshaya zvokuita kumwa kana kutora karufiru ndichingoisa ku titi tinoziva isu kuti zvinoshanda imimi pamakaroorwa maiti maenda kunovaka mhuri yenyu pamwe mune mwana wani asi maizoda kuita umwe zvino kana zvaamukapu zvichashanda here basa razvo ndina nichaziva zvandichazviita nyangwe dai zvanga zvaiuya handipapa vanhu wese mambo watozviona kuti hazvipindi mupi umu zvichabva kupi hapana saka wandinzi mbudzi ngani natu saka makunodya mbudzi dzenyu mbudzi dziye dzakauya manje handaiwakomana nevasikana tinovhiya tije nyama
Yezva takapisiwa kumusha uku zvezvi. Vatesvarawo vati makuna kuna akaitwa nemukwasha uyu anotonyadzisa vakaedza kukudzoreredza imbe yemwana wavo kusvika yatoparara. Uye kuti iko zvinezvi vanoda kutoenda kunokwirirawo mukwasha wavo nekuti iko zvinezvi mukwasha ari kunzi ape muridzi wemukadzi waifambidzana naye mombe nhatu asi ivo havana chavakawana. Vatesvara nhasi unou mamuri mudare ramambo Bushu umo makakwidzwa nyaya nemwanasikana wenyu. Munoda kuti kudii pamusoro pemukwasha wenyu uye akanga akakurorera here? Mukwasha wangu ini nehana kundirorera. Asi nhasi mombe dzaakunzi nhatu dziende kunoripa. Nhasi mombe dzishuwa dzaakutoenda kunoripa. So inini zviri kutondibatawo chaizvo pano kuti ndakazama kuti ndivabatsire kuti uyai ndikupe ndakakuvapa munda nomombe nongoro zvese chirimai ndichiitira kuti pavacharima vachakwanisa kundipawo zvinoita kuti zvifambe. Pfuma zvese zvaari kushanda izvi zviri kuenda kumukadzi uyu. Ndobva ndavadeedza futi zvamanje manje ndikati varume chiuyai kuno kubasa ndikupei basa rokuti miite. Ndakavapa basa. Mubasa imomo aitokwanisa kuwana nguva yekundinzvenga achinosangana nomukadzi uyu. Musi wandakavapa basa ndakasiya ndakaisa demo pamaini ndakaroverera demo pamaini. Mumwe wake anga ari pasi ndobva atonzi iwe nhasi uri kuenda kunobatiwa ukaona tanga watarisa kamudhudhudhu uone kuti karipo here. Asi ukakaona karipo wezva kuti uri kubatiwa. Ndozveshuwa kuseni kwacho ndakatozofonera mukwasha kuti waakupi wanonoka kuya kubasa. Ndotonzwa kuti mukwasha abatwa kugomba. Kamudhudhudhu akandekani ndarakufamakamudhudhudhukomurume waini ngirikini namukadzi wake. Munonzwa sei nenyaya yezvaakuitika izvi vakuwasha uri kungonzwa nyaya dziri kutongwa dzevanhu vekuti anenge aita chikomba kunge iyeyeye ari kunzi makuna kuna. Ishu aka makuna kuna aripo nokuda kwokuti munzvimbo medu isusu mvura haina kutonaya nokuda kweizvi zviri kutotibata. Amukurungai naamukurungai ende kuseri kwavo vanowana uyu murume anga ano mwana musikana mukuru mai avo vano mwana wamukomana akazoita kuti waroorana apo zvichidudzira kuti iwo wanga wane kavha yekuti patinovaona isisu vanhu vomunharaunda zvine zvichingonzaiwa wana ndamukurungai namukurungai vari kutaurirana nhau dzevana. Izvo pane chikomba pane inyaya dzezvikomba zviri kuitika pasera. Chii chamuri kuda kutaura pamusoro pezvaakuitika izvinezvi kuti wanana dzisisina kusimba iko zvinezvi tiri kuona kuti mwanasikana wenyu iyezve zvadzoka mumusha nekuda kwekuti imba yake yaparadzwa nekusazvibata kwemukwasha wenyu. Ichokwadi ichocho. Ichokwadi zvinhu zviri kutotirwadza izvozvi kuti zveshuwa imba inopara nokuda kwezviitike izvi. Ende vakwasha vamazuva anhu havasi kuroora. Hazvina kukatya madza iwo here kuti murume anyatsoudzwa ari mudare kuti ichi chikomba chemudzimai wako asi vatodzokera vari mumotikari imwe chete. Zvatondikacha madza ende paatobva ukatoya achitodhiraivha motikari iyoyo. Uyu wacho uyu aitondiudza kuti handakisa gadhi pamba pangu anova ari kunyengerwa mukadzi uyu. Saka zvinhu zvaitirwadza tichida kuti tumuonese picture yokuti iwe kuseri uku kuno chikomba chiripo. Handina kuisa gadhi. Saka zvinhu zvokuti taitadza kuziva kuti tingamubatsire sei. Inini wano kurwadziwa kuti ako zvino musha womwana waakutoparara. Ndakadana sadombo wangu uyu. Iwe uyu anonyaya dzaari kuita dzakadai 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 haakwanise kuzondipa pfuma asi kuti anomukana wokutora pfuma iye achienda kunobhadharawo zvinowa nhasi ndo zviri kubuda musarudzo mudare ramambo. Imimi saatesvara muchamukwirirawo here kudaira mambo kuti inini handina chandakaroorerwa asi nhasi uno mombe nhatu dzaenda. Ndiri kutokwira dare iroro handina 3 days. Ko mwana muzukuru wenyu ari kupi? Muzukuru wangu uyu ndinaye pamba pangu. Ndiri kutopfunga kutoti handinawo 3 days ndikumuisawo kumaintenance. Zvinyatsosvika kuti akwanise kunyatsochengeta mwana handizi kuti achaita muchengetero upi. Ini ndakamira sabhuku, ndakamirira dunhu rine mhuri yandinorarama nayo. Zvinhu zvanga zvichiitika izvi muri kuzvitora sei sasabhuku? Tokunzwa kuti pane makuna kuna aitika, imi ndimi vachengetedzi vetsika dzedu dzechivanhu. Ichokwadi zvinhu zvanga zvichitosuwisa zvakanyanya munzvimbo yatinogara nekuti zvinovhiringidza kana kunaya kwemvura kuvhiringidza zvinhu zvakawanda munzvimbo yedu. Saka nyaya yanga ichingoitika ndeyekuti
Tirikuona kuti vanhu vazhinji varikutonga varikutongerwa nyaya dzekuti anenge apfimba mukadzi wemunhu. Panozobuda upfumi kubva mumhuri achienda kunorepa. Chii chamungade kudzidzisa varume imimi kuti vakwanise kuchengeta upfumi huri mumusha mavo? Izvozvo tinogara tichitaura nguva nenguva kuti zvakadii kuti munhu utsvage munhu asina munhu waainaye uchitora uchiisa pamba kana uchinge wagutsikana naye. Chikonzero chii kuti imimi ubve pamba pako usingazvibvunze uchienda pamba pemunhu uchinokonza mukadzi wemunhu uchiita chipfambi nemukadzi wemunhu usingatarisi kuti ramangwana upenyu hwako uri kugadzira upenyu huchavaka chimangwana? Hauzive kuti nhasi munhu iyewa waitira izvozvo ane pfungwa dzipi dzaachazopamwe muchasangana panzira? Uchazivai kuti zvaari kufunga anofungei? Unogona kuurayiwa nemushonga kana kuurayiwa nedemo. Zvinhu zvatinotaura vanhasi nokuda kwokuti vamwe vanhu vanoita sekunge vakapfekwa nemwe yetsvina. Ko kuvakadziwo tirikuona kuti nyaya dzekuramba kunzi mainhingi nhasi voonekwa nechikomba mai vepapapo nhasi vanaiso, chii chamungade kutaura kumadzimai nekuti zvaakuita kunge yaafeshoni kuti mukadzi ati gumbo mumba gumbo panze? Tinotiraya kutaura sekutaura kwandiri kuita kuti tinoedza kutaura kana kumadzimai chaiko kuti kana mune mamune muri tarisai kuti mumadzichechi kana munorarama vazhinji kana munanatete munanadzimbuya ndio mune kodzi yekutaurira vana vadiki kuti ichakanakirei ichakaipirei kuti vana vazive kuti upenyu hunoda kuti tiende kupi. Saka chinyu chinoramba chingochitaura asi kuti kunozoitawo dzimwe nharadada nevamwe vakaoma musoro kana zvakafana nekuti kana kuenda kuchikoro kune anonzwisisa zvinotaurwa achibata nemumwe asinganzwisisi. Ndo zviri kungoita sekunge tiri kuramba tiri mudambudziko rakafana nairori. Kana tiri kuona mukadzi uyu ari kunzi yani 31 years mwana waanga azvara anga atokura zvekuti asvike pakuita imba iyi? Mwana angoti kurei but inyaya yekuti akakasika kuita mudzimai. Saka tiri kutoona kuti mwana futi atororwa achiri mwana. Mwana akatororwa vese vana vakatotora navo vana vadiki. Zvichidudzira kuti zvakangoitika asi nguva yevana vaisati yakwana kuti vatorane. Apo vaitira kukavha metsi dzavo kuti vaona nemusha. Izvo manje zvichidudzira kuti nhasi kana taakuzviona tinoona sekunge zvakaita kunge advantage yekuti panosangana mukurungai namukurungai vanoona munoona muchingoti nokuti vakaroorerana asi vakanga vatova neadvantage yakakura. Ndine chimwe chinhu chananzwa chichitsanangurwa nemubvana atanga kutsanangura achiti munhu akaita nguva yakareba akasungwa vabva vazoita sekunge ada kuita nzira dzokuti angasunungurwe sei. Nhasi ndiri kuti inini ko zvazvadai ko kusungwa kukaramba kuripo tingazopaita sei? Nokuti dambudziko hatiziva kuti richapere nokuti patasvika nhasi paipira kuti vanhu nhasi pane hapasina kuwirirana. Kusungwa uku kwakaramba kuripo toda kuzama kuti tingaitiwo sei? Zita rangu ndonzi Stella Mhusha, musakanganwe kuita subscribe.